Makadi mama. Ndinofara makadi munhu waMwari. Iri kuita sei marriage nyowani? Marriage iri haisi kunakidza. Apa tikamuchangopinda kandi ndimaida madhara ere. Ndikuona kaima mudhara ari kutorarama kemumba menyu musikushare bedroom kaimi. Ndo zviri kutoitika. Iyo ichangoitika kudai. Nai dia noi. Nechando chino. Veduwe. Mudhara haana kukwana uyu. Ndakaitinzwa kuti nyaya dzavo dziri kufamba sei. Imimi mama, pane hope dzamunorota dzine chekuita nenyoka. Am I correct? Chokwadi. Ndinorota nyoka ichirara neni. Chekutanga ndechekuti makaita munyama nokuti mudhara wenyu makamudira mari. Zvino mudhara uyu ari kuti kana wakada mari chidya. Asi unofanira kufidhawo nyoka yangu nokuti ndo inotsvaga mari dzacho. Nemamwe mazwi ndanzi naJehovha, imimi muri kushandiswa nenyoka yemudhara wenyu. Saka hamuna kwamuri kuenda, asi nyoka ine muko yainayo. Imimi hamubvumidzwe kuvata nemurume wenyu. Ndosaka muchiona mudhara uyu uchiti ukada kumuguma anoviruka nehasha. Haatoda kana kugumwa. Nokuti miko yenyoka yaainayo ndo zvainoita. Mukatarisa mumba munogara mudhara uyu mubedroom make, mane wardrobe yaanogara akakiya yamusingafi makawana makii nekuti ndo mune nyoka yake. Ichokwadi munhu waMwari ndakutotya nekuti kubva ndirora kana kundiguma ndigume. Maifanira kutya musati machiva mari yake. Dambudziko ramakaita nderekuti guyu kununa asi mukati rakazvizara masvosve. Musanzwe kuda mari yemunhu nokuti hamuzivi kuti mari yemunhu anoiwana sei. Musanzwe kuchiva mari yemunhu because you don't know kuti munhu mari dzake anodziwana sei. Ndo dambudziko ramuri kuita. Zvino ndanzi naJehovha, marriage nemudhara uyu hapana. Otherwise mukaramba muri ipapo muchaora muri mupenyu. Muchafamba muchidonha makonye muri mupenyu. Shoko randangotumwa naJehovha nderekuti tizai neupenyu hwenyu. Kuudza unoudza akaudzwa nedenga. Usarudza zvaunoda kudya mari asi ziva kuti uchaidya nemuseredzero. Spiritual Spectacles Nights. Pungwe na Prophet T Freddy. The Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025. Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushayabande Road. Glenora B, Harare. Muudzana kuti munhu wese arikukokwa kuSPIRITUAL Spectacles Night. Kubva nengwa dza 9 manheru kusvika kwaedza. Ipungwe. Muswe Friday, 29 August 2025. Tina Prophet T Freddy Spiritual Spectacles Night. Ipungwe. Kuti munzwe zvizere, fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vuraima zisondione shamwari dzakanaka.